nyari rangu avo hatina kuzokwanisa kutaura chinhu bava vakatanga kupenga varuka vachiti vada kuzoenda kwamambo chaiko here vakatotanga kutotuka pavana wechoice karovhara uye vakatotanga kutotuka takatadza kuvakontrola vari saidi rokumukoma wacho asi nzvimbo takaiona hedu madhigagari 1 hapo kana kuti 2 ari muyadi ndiwo akapa uyu choice kumwe kwacho kwakalimwa kunze asi havakontroleki baba havatombokwanisa kukontrolera ndofunga sabhuku wanga walipo sabhuku dingu handini mamuripo havakontroleki ba ende watori violent oda ichitombofamba nawo baba sabhuku zvazviri ngazvigare zvakadaro pakapiwa choice acharamba ari panzvimbo pake baba ava tisawa pajudgment woenda kwamambo sekutaura kwawakaita ino kwamambo kwacho muri kuenda nei nekuti ndofunga kuti musi uya wauya baba wandakataura kuti baba ava inhupu havagoni kugara nevamwe zvakanaka tinge taona nemawedza anenge achibuda mui nekuti ukaona mwana wako achiita simba rokundorwisa baba munini wakagara mwana wesimba anenge arowana kubva baba wake saka ndakataura kuti aiwa zvino ava nda kufamba nawo tida kuona kuti tinosvitsana moya mutora judgment renyu toenda kwamambo kana musina kuenda kwamambo tinongoenda munongoenda kundoripota kumajistrate ndoda kuti musungise ini petosungisa kuti mambo akandipambira nzvimbo yangu nekuti munoziya kana tiri paukama ndofunga ndogara ndakataura ngatikoshandisa neukama hwedu nekuti hwani ururamba wachishungurudza munin'ino wako mwana wako ane mhosva ichipa mapurisa akatiza akasiya arova baba hamunyatsopanzwa saka baba vanoregerera here mwana uyu kana vachiramba vachishungurudzika futi kubva kune mukoma wavo saka ndaitaura kuti mwana uyu kuti aone simba rakabva kunani vaumana ngatikoshese ukama hwedu baba ndibaba kana takaberekwa tiri 5 dzidzisa vana vako kuti ava ndianani eni mutemo wedu ndi baba haarowi ende airoverei baba pasina mhosva ikuda kuvapamba handinyasonzwa zvatotaura saka ndandati baba vaka aiwa toda kumbofamba nawo rwendo nekuti ndakaona kuti havakwanise kutaurika nawo havakwanise kuisa kubva pana mai vavo ana sekuru vacho vari mere sekuru mere havana kuya nhasi ndovana achida kunyasa kutaurira kuti ana sekuru ngatirege kunakirwa nezhuka zvakaita baba mai toda munhu anotaura chokwadi sechokwadi kana umwe muzukuru akakuita kuwana kunosiyana kana umwe akakutengera kashuga hazviroti asi kutengera shuga yasi muzukuru vese vai ende kana paya panyaya vazukuru ngavaenzaniswe sechi period kwete kuda kutora rimwe saidi rechokwadi chinozivikanwa chokwadi chiri pachena inangu handitendere zvakadaro ngatigadzirisane vana vedu vagare zvakanaka kwete kuti mwana anondoponda mumwe baba umwe akatarisa baba ishe ndidoki ndinoiba kuti inini ndinotuma munhu you were there ndakasitaura chokwadi ipapoda ndiri asi inini ndine chirwere kuti ndimire ndibate vanhu ndikadona zvatoshata dai makaridza mhere zvekuti vanhu yakaridzwa nambuya anga aripo pamusoro mwana uyu akabva kuno ari grade 3 ane 7 grade 3 kuzontaurira masho ekuti hausi mwana wepano zakabva kunani saka ndoti hasinotaura ini handadzi yangu andadzakwira pepindu handadzi yangu iri apo mwana akabva ari grade 3 anga kuti vesho handisi mwana wavavawe vasekura alright tiri papo dangoipedza pachimanyika chedu handida kumbonzwanza henyu pachimanyika chedu chatinokoshesawo manyika vari muno madhisimazi ezuru tinoti gomba harina mwana tomboti baba wakaitwa negomba asi chuma chakaitirwa chiri mani
handi munotaura manyika kana nhasi ndikafa mukadzi wangu hakuna kwaanoenda kana vana vachaberekwa vachangoberekwa vari muchuma changu saka iwe chiri kurwadza chii atori iwe ndoda kutaura kuti amai vakahura zvinotaurika here izvozvo zvinotaurika here kuti amai vakaningirira pakaenda baba wako akabva aenda nezvese kuna amai handi munhu wenyama anosara achiita achiita muvho neupenyu saka iva kuda kupindura indapedza kuti inini ndofunga kuti soko iri ari kutaura iri rakasotaurwa namukoma akafa mwana wangu akaita grade 1 up to grade 7 grade 6 achifunda pakuta haana kufundira kwaHarare akazopedzisa grade 7 ako Harare saka mukoma akachaika mukoma George mwana wamaibhuru ndiye akasotaura masoko iyoyo mwana wangu aripo. Alright, ndatoti ndapedzerana tisina kutongana ba. Tinoda kupa judgment yenyu kuti pakapiwa choice sei pakadaro. Baba vamusakanganiswe nemunhu. Then kupedza nguva yasabhuku kuti munyasa da kuregera munyasa unoti muri munhu ari foma. Munonondipirawo sabhuku wangu mbudzi. Kuwatamudza kwamuri takufamba yo kuendaona wachuya kuno. Inawo ndani natatoda kwa munhu. Sabhuku. Baba vanoziva kuti paembudzi mumba wenyu. Ndapedza nemi. Uyo wakatopiwa mwana wacho ngobara ndiye akatoripa ipapo ndokugadzira munda iwo. Pautokanywa kuti nazototara atwakire musha ipapo. Munoya kwati ndosaka tinosvitsana pavanoda. Sabhuku ndataura kuti make it a stop. Ayo baba mapuwa ringiri. Mimi changamira ati mambire zvakaita. Ndizvo izvo. Hakuna munhu ari kuwaka ipapo. Hakuna munhu ari kuwaka. Buda yenyu mwende kumwe. Kana pana nenharo anoyachita apiwa enda pamambo. Enda pamambo sawa.